Rasta. Murise. Tozvamira sei? Tikuenderera mberi mufana zvinenge zviri kubuda. Hamusikumira. Zviri kubuda. Ndo yacho. Nhasi tine zvinyowana. Muka yangu edogara tine zvinyowana. Alright. Nhasi tine changopera mai manje mine dzenza kuti yadzotakura zvinhu zvavo. Alright, headboard kai? Headboard. Aiwa, specially. Kuna ma side stools. Alright. Apa tiri kupesa akapla. Apa iyi yedu haisati yapera kai? Aiwa, imwe. Uyatoimwe. Kana dzichingorohwa dzichingoenda hatina pekuchengetera ka. Okay. Sakorohwa zvira sei. Zvichienda. Ipo papa tumai mai takutorohwa shiringiripi yedu. Mene yotora masini. Alright. Unongoziya zvinhu kana uchitanga zvinoti zvinotomboora. Tikurwisa. Handizvozvo. Tikurwisa. Zvekuti but 1 hour pafuta apo mune matopedza. Mune mapedza basa. Something. Aiwa, tikuona kuti tikuzoona kuti basa riri kurohwa. Mudara lai. Zviri sei? Musamira sei? Aiwa, bobo, tingorohwa mawekisi edu aya. Mawekisi enyu tikumaona. Doti variko kushandowo kana vachida kuitirwawo. Eka muripo. Vanongotibatawo. Namba dzenyu ka. 0773 037 930. Ndibva mangoaudza kuti amurwe maheadboard chete. Maheadboard kunoko vanoda kutengawo maheadboard tiripo. Munorova futi zvimwe zvakangowanda masofa munorova. Masofa. Mbedha futi munorova. Zvikurova makauchi ane maslipa. Kana wangoda ndoenda kumba kwako ikoko ndonomezha makona zache ese ndichiona parinoda kupinda. Ndizvozvo. Makira zvese. Paitwe mafanisi basa rinyatsorohwa kana headboard yachona. Tinyasoiona kuti aiwa. Basa kuirepa. Yasorangorepa. Zvekurepesa mashiringi repa. Zvese ndoisa. Yotenda. Itivhisewo zenda haya kai. Handizvozvo. Zvinongoitwa ikoko. Ndozvamunongoita. Kungoti vanhu chetewo vane kwanyingoti pamwe chinhu chete. Kawana ndongangosaiza but but ndizvozvo ndo chaizvo ndo mawekisi achona. Aiwa, kusikumbonyeberanawo. But iripo vanenge vachida mundaramo laya vachakubatai panhamba dzenyu. 0773 037 930. Alright.